Auditors report on COVID-19 funds. Yabudisha iyo kuti pane $15,000 missing. Hazizo zvoga. Nomba yabudisha kuti pane 330,000 million RTGS yakanyura. 330 million vavharazi. Iyoyo. I'm aware of that report. Tisatamba tosvika ikoko. Kuno iyi kune student yangaita pa attachment pane imwe kanzura. Tichataura zita rai. Hatitauri. Student yakona 90,000 RTGS. Pamari dziya dzemaraini F1 atenzi tichapiwa maraini F1 tigopiwa mari dze COVID relief funds. Iye wakona 90,000. Woye phone yaya. Ndochinduza kuti kana student ichipiwa 90,000 musokosoko wakadero. Ko kuzoti uri permanent. Ko kuzoti boss wake varume. Varume ka pane nyaya. Isu zvetiri kuda. Kana tichitaura nezve COVID-19 pandemic, please. Tinoda kuti zvinhu zvive transparent, zvive pamene. We accountability. Ndinofa kwangu kuti mutupo wedu. Ani munopawo? Ndokuti tikwanise kubata herd immunity by targeted time mbuya akataugwa here. Yes. Kuti tinge mberi, panofa kwangu pakajeka. Ende imise samba dzedu dzetinotuma kumusoro. What action are you taking sama parliamentarians? Kuti zvinhu zvakaita sezvi zvitwe kept. Yes. Ndikandi kuze izvinoti kampariamendi handiti. Kune maprocesses atinofanwa kuita follow. Handiti ka zvakafanano kuti izvezvi indogona kutora nyaya dzenyu dzamauya nadzo. Ndono move a motion. Handiti ka yokuti something must be done. Zak ngaive involved or kuti my investigations osaiti wevanhu vabatwa. Handiti ka. But you have to say that my whipping system. Yeah, let them be whipped. Let them be whipped. Ooh. You are my paper trader. You are lost, man. Okay, yeah. And it whipping system is not about you. I don't want to go with you now. Motion is not about you. That's it. And it is Zoramba. But in a sense, ambassador, MP, when you representative, I'm taking your recommendations. Saka imiti pe ma recommendations enyu everything zvamunazvo ini ndoti isu serain manje isu serain toda kuti mari idzi dzidzoke dzibenefite varidzi vadzo waba mari ngasungwe ngaende kujere asi kaende kuma cabbage ne spinach kwete izvozvo zvoga ngasisa kumira ipapo ngapatsvagwe nzira dzokuti to recover sei mari dzinenge dzabiwa dzakaita sei dzidzi kana mune yamane ngombe ngatoregwe ngombe dzitengesewe kana anga ane chi Gachi to go to get my fans as a segue. Pan of Fanguachi, I ain't. Maruku be on the Nick. It's running. Ah, Paisa, just call a catch of. Huh? Chimbotu was there with Eco Zino, but Jumescora, Nakana, Marie, the Witty, the Quasicora, the Chicora, the Monomus, the Chicora, the Chicora, the Chicora, the Covid, Scorch of Gobley. As in Rumus, the Mamma, fancy why I'm Chimator, I'm Chishantisa. I wind up, but I mean, by way of Manank, Manank, I wind up, you know, Rakus, as you know, one Wandava, Murainum. Varguti Tanyara, Neku, you corruption. Corruption, no egg here. Yes, and did you know power? Our agent in Joga, and I should have told it. And those who don't know, let's not talk with you. Ini and Tija Garrisons are Mandipas, Mandpama recommendations, and you Mandipama consents. And I am taking up these consents to Parliament. No, the Mama Parliamentarians, Uncle. Tona, how can our laws be aligned? Kutisha Gata says this is to a kept. And it nipped in the back. The end is better. The end is better. Come on, Jaramis. I'm not going to go.